Tamuka se amai. Tamuka o muko o manango. Tamuka. Kona amai. He? Tete senzenu vari maire. Ha. Tete senzenu abuda. Venda kuchimunda chetu chia chekuzasi uko. Kunotema chibage. Kuti kuzowana chekumwisa tika mangwanana. Ah, oh. Eh. Amai. Nachikumbiroka kubvunza. Bvunza hako murori. Tete senzenu vakazofonera here chatwero sekutaura kwavakanga vakaita kuti ivo vada kuzofonera chatwero vomuudza vese zvakaitika kuno kune sura. Ndingakunyepere murori. Handisi kuziva kuti akazofona here kana kuti haana kufona. Nezuro nguva zhinji yakazopera kandaa kunetsana naye nenhau yamama anetsana mukicheni muya. Saka handina kuzowana nguva yekumubvunza kuti afonera chatwero here. Oraita mai anchikumbiro kamugondibvunzirawo kuti vakanga vafona here kana vanga vasina amai ndikukumbirawo mutaurowo navo muvanyengerero kuti vasafonere chatwero nekuti iyi nyaya iyi ndandizoti inozosvika kupi inogona kuzongondiparadzira imba yangu. Newe murori kwaiwe unogotye chiiwo chizivako kuti hauna chawakatadza uri kudzimbwa nei ipapa. Amai handimunoziva kuti inini natete senzeni hatiwirirani here zvekuti pamwe chatwero paanochizouya ka tete vanogona kutozowedzeredza nezvimwe zvinhu zvandinenge ndisina kuita apa mwana wenyu chati munomuziva kuti hasha dzake dzakawandisa hatozombope munhu mukana wekuti aexplaine usaidi rakewo saka ndanchingokumbirisa kuti mugadzirise nyaya idzi dzisati dzaenderera mberi. Kana uri kudaro chirega ndigomira senzeni wachaatanga auye ndogozomunyengerera sekutaura kwauri kuita. Maita basi amai. Amai ndigandibone kutsvagirai mvura yekugeza kurwizi. Oo aiwa zvakanaka murorongo. Oraita amai. Oraita. Amaiguru muri kudiko panapa. Newe ozemba kundomataurira chawakuita nenherai. Amaiguru muda kuti nditaure nemisei imi muchinditonga nedemo ndokunga muri natsorangarira kubva musi wekutanga kakusvika zuva ranhasi ndakakutaurira kuti amaiguru ngatisiyanini nawo yekufambidzanaye tarisai muone izvizvi yakutipinza muna taisireva. Ozemba ka zvauri kutaura ndiri kuzvinzwa but paino nguva ka hazvitomborina basa ende handizvo zvandavinga panapa kumba kwedu ko kune chimoto tisiri kutomboita tete senzeni vakazogumbuka zvekuti vakazosvika pakuti vakufonera jatoro kuti vamudzese zvikaitika kuno kune sura saka mazvichikundinetsa ndechekuti handisi kuziva kuti vakanga vafona here kana kuti vanga vasati saka inini ndandatoti ndimhanye kunoko ndizokuchenjedza kuitira kuti jatoro paanouya uzongowanikwa uchangotaura kuti maiguru pawakauya kunoko vakanga vauya kuzongokumbira mvura yekumwa ndozvana ichingokumbira hangu chete. Amaiguruka ndofunga ndakanatsokudze nyaya ngatisiyanei nadzo bhosi hatizogoni kuzodzipedza zvakanaka izvi taisai muna maiguru makukuisai nenyemba nemusana imi kusaidi kwenyuka kwanaka nekuti imi munogona kurambwa nhasi kana muchinge marambwa mukaenda kumusha kwenyukawo munongonotaura zvamunotaura ka vanokunzwisai neikonzo chekuti hapana anenge achikutongesai ko ini ndosara ndichigasa nehama dzangu munharaunda muno sei. Ozembaka sori zvako zvinhu zvakatongoitikawo ndosaka ndatongomhanyawo kuti tibatsirane kuitira chatwero paanouya tinge tichataurawo chinhu chimwe chete. Pamaiguru ta chokwadika mandiomesera ndokunonzi kundiomesera kwamandiitawo saka apa mune chokwadi here kuti tete senzeni nezuro pavakatonofona vakanotaura nachatwero. Ipapo ndo pari kundinetsa handisi kuziva kuti vanga vamufonere here kana kuti vanga vasati manje. Kana pakadaro hapo hapana hapo chakaipa amaiguru isu zvatinoita kutoitaka takutomirira kuya kwamukoma jatwero kana mukoma jatwero vachinge vauyaka vakauya vaitobvunza nyaya ikai ini nemi tofanira kungoramba tichingoti imi makauya hapana pamwe muchingokumbira mvura toperera ipapo. Aiwa ndizvo chaizvo vaitako ozemba chirege ndimhanye kurwisi kwandoda unochera mvura. Oraita zvakanaka amaiguru mufambe zvakanaka asi amaiguru
ndokumbirisa kuti muchirege kudzoka panapa kana kufambira munharaunda ino. Garai kumba kwenyu kusvika nhau idzi dzatonhora idzi. Naiwe senzeni? Mama. Kunzungu dzangu wangu wakudzidzurirei? Ndakutuma kunodzura dzungu here kana kuti kunotema chibage? Ndakutuma chiko inini? Amama, ndangodzura hwani iyoyi kuti ndikuratidzei kuti dzasvika. Ndi ndimai tadzisa dzasvika iyi. Aiwa, ndisi kuda izvozvo mhani. Ndikuda kuti dzungu dzangu dzinyatsokora ndigozowana kutengesa doi panapa. Mukatanga kudzidzura dzese dzinopera kudyiwa ndikashaya chandakafira kumunda uku. Sorry izvenyu mama. Aiwa, hapana chaunombotisora apa. Kunyanyawo senzeni hautombodi zvako zvekuenda kumunda uku. Asi idzo dzungu dzacho dzakora dzo. Dzakora mazviona kamama? Vakora. Asi haigona kupota uchiita zvinhu zvaunenge usina kutumwa iwe. Oraiti mama, ndichadzidzure futi. Newe senzeni mwanangu. Mama. Ndakanzwa kauchiti uda kufonera Jatwero. Saka ndandiruda kubvunza kuti wakazomufonera here Jatwero wacho. Kana wakamufonera Jatwero wachakati kudi. Mukoma Jati ndakavafonera mama. Asi zvakandipowa ndezvekuti mukoma Jati ndaiti ndichivatsanangurira zvese zvakaitika kunoku. Vaitoratidza zvavo kuti havasi kutombondinzwisisa ende vakatorambira mukadzi wavo, hanzi mukadzi wangu aite hunhu hwakadaro iwo. Kuiwewo waigozofonera Jatwero kuti zvidiko. Inga ndakati regera kufonera Jatwero titange tagadzirisa nyaya yei tiriteka. Unombozova kuti Jatwero anga asingade kusiya mukadzi wake kuno. Ndindakatomumangidza kuti mukadzi uyu agozosara kunoku. Jatwero anenge akuti heya, mama maiti mukadzi wangu asare kunoku kuti musiye kuti aite chipambe nevamwe varume. Uda kundirwisanisa naJatwero here iwe? Aiwa mama, hakusi kuti ndoda kurwisanisa ine mwana wenyu. Asi kuti ndakarwadziwa nechifambi chakaitirwa hanzvadzi yangu, ndosaka ndakafona mama. Asi nyaya iyi haisi kuzomboperera ipapa mama. Zvandanga ndichifunga ini ndezvekuti nditsvage mari kunoku. Ndokwira bhazi ndoenda kuHarare kuna mukoma Jati, ndononyatsovatsanangurira zvese zvakaitika kunoku, nekuti pafonika vaitoratidza kuti havasi kundinzwisisa zvako. Asi inini mama ndikatsvaga mari yangu yekukwira bhazi ndichienda kuna mukoma Jati. Ndinenge ndichitomuroverera chete iye netsa iyeye kuti nyaya yangu isimbe mukoma Jati vanyatsotsamwa vamurambe netsa iyeye. Nekuti netsa ndombomude inini mama anakada hunhu muroora wenyu. Iwo ugova nechiko pazviri? Unomboziva kuti mazigrosari akawanda ari kutengwa naJatwero indaa yekuti mukadzi wake ari kunoku. Jatwero akangotora mukadzi wake akaenda naye kuHarare ndinokubhejera naamai angu ari pachuru. Tinofane nzara Jatwero ambobva akatitengera grosari panapa. Apa iwo ndounoda kudyisa asi pamuromo pacho unapo futi. Mama, inani ngambosiyeka hanzvadzi yangu ichipiwa chirwere ndakatarisa mhanimi. Hazvingambondifadze izvozvozvo. Plus magrosari amurikutaura yekuti munotengerwa naJatwero mufunga kuti angazokutengerai here kana akurwara. Ngatitarisei masaidzi ese mama, kwete kungotarisa zvinhu zviri padhuze nemi. Iwo handisi kuti siyana nazvo. Iwo chauri kunyanyorwira chauri kufarira ndechekuti Jatwero auye panapa otanga kunetsana neni achiti mama makati mukadzi wangu asare panapa kuti mumusiye achiita zvaanoda. Ndozvauri kuda izvozvo iwewe. Mama, imi muri amai vangu, ndotokurespektai chaizvo. But panyaya iyi mama, ndatadza kukurespektai. Inini ndiri kuda kutomeka sure kuti mari iyo ndaiwana nhasi. Mangwana makusense ndiri kutomukira kuna mukoma Jati ndichinomudza nyaya iyoyo. Hazvisi kuzomboregedza ini, ndatokuudza ndapedza nei. Iwe senzeni ka? Senzeni, grosari kasatengwa pano runonetsana newe iwewe. Iwe senzeni, uyatore chibage chichise pamwe.